kuti mastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndisvitse kwamuri imozwa kuti zvinezvi zvichiitika mastreets umu kuitira kuti musanyanyosarira vazukuru vangu. Asi chekutanga subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also hande tinofollow our Facebook page aiwa rakuda kupindawo ku 50k, so ngatingotochibva panapa ndokumbirisawo nenyasa dzamwari tibve tangonofollowa nekulikeawo nekuonawo mavideos akasiyana neari pano mazhinji achona ari ikoko. Ndichitoti zvirudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Said pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira handiti yamakazvisarudzira mega. So nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yaQueen Tatelicious handiti hanzi naQueen Tatelicious aiwa mwana wavhiji pane zviri kuitika kureva kuti iye mwana wane wavhiji kwai pane muchato ungangouya mhemhanje handiti uno mwaka wemichato vazukuru kuma-celebrities sekuziva kwenyu kuti amaititi vakachata. Olindau nezuro rino akatorora dhei rake rakanga ritoriko kwasara kuti vachipinda mumambure navankomo vanonziwo Titan kana kuti baba Nandi handiti. So Queen Tatelicious akutowo kuSweden ikoko kune chimudharawo chake chekuma 80 something chaakutaura zvekuda kumuroora. Kavidheo kacho ndokandotera toatataura na comment section kuti munofunge nezvekavidheo aka Buddhists vachitaura chitichi much love. Mwana wavhijani ndakuda kupinda pamburi ndikuita saka kune vanondida mira ine mumaprayers baba ndikufambidzana navo vane 88 years. Munhu ane zvinhu zvake ane mavhainiyadi ane zvikepe ane mabhoti murume wechikuru afirwa nevakadzi 3 ane vana 4 nevazukuru 10 muswiti. Saka ndimirire pamunamato ndikuziva ndimirire pamunamato handisi kutozomira zviya zvekuti Johane akasara kumapurazi hatingade kuramba tichifambidzana nevakomana mudanana newe20 years vasina kuroora. You move. Saka mundinamatirewo mumire nepamunamato vanoteura vachiteura. This time mwana wavhiji ngaapinde. This time we won't miss it.